Ndambira pamberi pamutasa. Ndambira pamberi pamutasa. Yesu chokwadi. Yesu anachataura ndezvechokwadi. Pachiri mosha. Ndikanyepa ncharaso mosha. Mwari basiro. Mwari basiro. Pamusoro pamutasa. Nditaure ndichiti nhauye ndakamirira pamberi penyu panapa inhauye ngozi neurombo hwemukati memusha wekwaBani. Saka ndinotirega nditaure ndichiti kukura kwangu inini Mangomutasa kwandakaita kubva paudiki hwangu kusvika pari zvinezvi takakura tichinongedzerwa muraini matinogara kana kuti munharaunda matinogara, tichingoti kana tichida kutera musikana taingonzi iwe unodanana nemunhu wekwaBani, wazvizivi kuti kwaBani kune ngozi here, right? Zvodaro nokukura tichikura kusvika pane zvinezvi ndane mhuri yangu, ndane mukadzi, asi ndane mukadzi kudai ndine matambudziko andinosangana nawo ekuti vana vangu vanogona kuti ndakarara mumba vanongotakura mabhurangeti vachibuda nawo panze, zvisinganzwisikiba, right? Ndichifamba ndinoe ndichibata baba avo vachinzi ndo vari kukonzeresa dambudziko iroro, ndo wakauraya munhu. Asi nekugara futi nekufamba kwenguva kugara tichifamba tinonzwa nenhau futi yekuti baba avo vane nyoka yavainayo mukati memba yavo. Saka ndinokumbirawo zviri kutibatsirawo Mangomutasa. Ndio nhau iyi. Wakamboiona here nyoka? Nyoka iyi handina kumboiona Mangomutasa, asi nhau iripo ndeyekuti kufamba kwatinoita nekubudikidza kwemwana wababa avo wakaunza choto paumba pavo, ndo patakabata chokwadi chekuti chokwadi baba avo vane nyoka yavainayo. Ndafunga kubvunza kuti wakamboiona here nyoka? Nyoka ndakamboiona. Aiwa, aishurewo kuti nyoka ndafungira kuti vari kubvunza kuti nyoka wakamboiona here. Unoziva zvinoitika munira ndezvokuti ukanongedza munhu kuti ane nyoka, nyoka usina kuiona imhosva. Ava baba vati kwese kwaurikufamba ndiwaurubata, asi dambudziko raukida ndezvekuti urikufamba wega. Aiwa, pamusoro handisi kufamba ndega sore imambo ipapo. Hauna kupataura? Handisi kufamba ndega. Urikufamba naye. Nhau iripo ndeyekuti vana baba ava tinoti vana baba ngatifambe, avo baba avo ndivo takambofamba navo. Baba avo varipo? Varimo. Ngauye sei vari varipo ipapo. zvakakudaka iwe kufamba kwaurikuda nezvorubata imezi kuti dambudziko rako iyo harisiwaruna warituja. Dambudziko racho ndene baba mukuru nababa nababa wako wese wari kugozi ndiwo mhuri yacho. Saka kana uri kuvakidzwa usasiye wako baba urimo mukati menyaya. Saka kana wataura nyaya yako unataura nyaya yako handii kuti ndisikazi noituda wako baba wako ngadisikasi newangu wake goja o akili. Saka iwe kuti uone nyoka uyu wazi une chiwi. Baba wavo taifamba navo vanhu vakufamba kweta iyi. Baba akafamba akanzanei? Baba wavo akanzi muri kuzviziva here kuti mumusha mune ngozi sekubvunzwa kwaita. Kuita ngozi mumusha hazvirevi kuti ndiye akauraya. Iye yake wakazi unei? Avo baba vakanzi vane ngozi. Wakauraya? Chokwadi. Wakanzi wakauraya? Uyu wako baba? Baba vavo vanonzi iwitness yabanguru avo pakuuraiwa kwakaita munhu.
Saka kutanda kuti iwo akafamba. Ukafamba naye wachiti vari wani. Avo wairamba waiti wane nhamo ndiwo wanofamba. Sekutsanangura kwawaita. No, aiwa. Nhamo kuti wakafamba nani? Ndakafamba nabamukuru avo nababa avo. Nababa wangu avo. Izvo baba nabamukuru wakanzi baba muri akomulisi kumeda. Baba mukuru nababa wakati wakati ngatigare pasi nevanhu. Sekutanga kugara pasi. Sekutanga kubvuma kuti zveshuwa zvakauraya. Baba nabamukuru wakabvuma here kuti akauraya. Ipapo havana kubvuma papaine makakatano. Saka kana paine makakatano ekuti hapana akabvuma. Ndizvo. Saka chaudaiwo kubatsirwa kuti Yesu zvoita ndikudini. Takatarisa kudaida muzvotera hausiziva. Nyaya iripo ndekuti iwewe umbando une dambudziko rekuti vana ndiwo vari kufuma magumbezi vari kunze nechii. Saka unofana kudini? Unofamba nekuti muri kuda nemagumbezi kunze ndiani. Iwe wacho paite zvako wakachena here? Inini hainini mambo ndakachena. Because unokwanisa kutsvaga kubuda kunze. Iwe zvino zvinhu zvako iwo zvawakazviitira. Haipa kwechokwadi asi inini mambo akuchena ndakachena. Anoziva kuti wakachena sei? Anoziva kuti ndakachena mudzimai wangu kana Mudzimai wangu saka nyaya izvirapa tingatopedza nguva tinatoona pasangura ichii titopedza nguva sikudiwa apa panoda kuti 1 2 3 4 5 moenda mese mozwa chikunetsa chii pasina anodii anosanga kuitira kuti mumwe naumwe wozvinzwira kana zvichigadzisa kuva mamogadzisa kuti muri chii muri pamwe chete pane kuti mutange kuti izvozvi zvivaromunongedzana pachamunongedzana pachanofe because tikakutopisa nyoka kuti waiziva unongoiona uri kungonzwa iye seiikanini yakamborumana basa rayo nyoka yacho nderei yainayo basa renyoka yainayo nderei pakufamba kwakaitero pakufamba kunzwa kwendakazviita wakazvine nyoka ikasi basa rayo nyoka yacho nderei semanzwire ndakazviita mambo ndakanzoti nyoka iyi yavainayo inoita chamupupuri inochinja kuita kana kuti rwaivhu unogona kusangana rwaivha ichiitei nyoka iyi iri kudziviri ndiyo iri kuvhara ngozi yenyu kuti isabude pachena. Iye nyoka yekuvhara ngozi kusabude iye asina chakaita pamuzi wakauraya neuyu neuyu asi anoita chamupupuri chekuvhara ngozi neuyu asina kuuraya ari kudei ipa pamusoro imomo unoona nyaya iyi takatombosvika kuenda kumba kwevanhu wacho wakaparirwa musha nanababa wedu. Takasvika pakuenda ikoko then taenda ikoko takasvika nababa avo nababa avo tikasvika ikoko baba avo vakabvunzwa nevaridzi wemwana wawakaitira musha wawakauraya baba tasvika ikoko babao mambo wacho akabudisa pepa akati vana banhu pepa randikunyora iri musasaine musati mawerenga pepa rakanyorwa shuva rikatambidzwa baba ratambidzwa baba wakabva varisaina zvikanzi saka namambo zvikanzi zvirirevere kuti imimi kusaina kwamaita mambo tati munonzi kubocha pamarangu makaenda kubocha kudini kubocha tataenda kwakaurayiwa iyi vanonzi Fata Matara musha kubocha sakaurayirwa akaurayirwa bharabhara pamisheni so chigara kwasi bambo ndimakaenda pamaranga
Damira pamberi pedera mabungas. Yesu ndiye chokwadi. Ndikaipata Damira pamberi pedera mabungas. Yesu ndiye chokwadi. Ndikaipata swali moja. Mara ni basiro. Takaenda kwa mtasi ndozondio kuirori ewana vari mumusha varutonzi ndakauraya baba matara kuti ndinzi ndakauraya baba mutara ini makwangu tinoti da kuti ngozi yacho ipi ngaiuye ibude nhasi uno handina ropa riri makumako chokwadi pasaizi handina vakomana vakatora fadha iwe babharabha vatora fadha iwe babharabha vakamita munhu wekombi kuti vaironga uri kuharare vaiti torai fadha amutungamirire amupangidze kwamatara tikadzika ashanu tinodziswa kwasharara titongwa ndibaba sharara kuizi vanhu vekwamatara vashadini vashauya wese zvomati mune mhaka yemakaita vekwamatara vari kuti zvimweni makauraya munhu asi awa ndo vari kuti inini baba bani ndakauraya munhu saka atimpomere awa vana vangwa iwo wana tongai nani? Buku rakazara mukati. Buku rakazara mukati. Halo takauraya. Saka zvakazobuda ekugumisira. Ini handisi kumuona. Ndakazomuona papikicha. Asi kuti kumuziva ndainzwa kuti uri pabharabha ndati basa nekubulawa. Ndizozwa kuti zvino inini kuti ndizondipiswa panyaya iyi ndakabve nemukadzi wangu akatora nguva asina mwana ndikazobve muna 1971 bulawayo ati nemwana uyu ndikatega ndopamidza vabereki vangu nekuti nekubhabhatisawo mwana wangu ndisho ndakaita kuti ndisvikewo pabharabhara ndichibva taenda kuti ndiokumbira fadha kuti azondibhabhatize mwana uri musosoro ndisvika ndizwa kuti fadha vaenda kusara ndibve ndisista advert unozodzoka ndakaenda ma8 unozodzoka kuma 2-3 ndikadazodzoka nenguva iyoyo sista advert vakandimisa kandichimbomira kusvikira 4 o'clock ndikamira pabharabhara kusvika 4 o'clock sista advert vakati vanonwa kuuya chienda kokumba vandaenda ku fadha kubvoko akazoita kusape aizosvika pabharabhara aga apondwa nemwana kanzinzi iwe waote wakapondwa manheru ndabvemasikani kanzinzi handizivi baba kuti wakapondwa nani aibva apondwa ipo ndadzokera kupaini ndikandava kuti fadha ndazwa kuti vanonga kuuya vaenda kusara tarara chimangwana chacho ndipo pakauya musiyaiwo akadhonzi ndiwo wakasvika pabharabhara uchitunga babhadza mwana fadha wakapondwa saka uya tonzwisani ndipo parotorwa ngawo kadhonzi ndipo pakabve ngozi fadha apondwa ndakaenda kuti vaibvunzisa vati kumission kandi vamwe mapolisa anga ari uniform kumission iko ndienda tipoteswa seri pembe waindisikidzira kuti ndikati mungati ndingabva kubulawayo kuti ndinouraya munhu watisingaziva ndingati bulawayo ndaisi minofo many years zvino ndingabva kusumuka bulawayo kuya kuti
ponda mpana makambazoona kwanini wakauraya wacho wakazobatwa havazobatwa inanditosunga kana iyo wakaenda aibvunzwa kunzi titora information yekuti wakaita zvechokwadi iyo mwana pamakafamba newana pamakafamba zvakanzi handinofamba navo bai vanoita zvokusvera kuti vavanouya nemaprofita avo kana ndikafamba nemaprofita saka kundiweyo ndiwakauraya handisi kumufamba navo bai iwe wachipamufamba pamusoro wemambo ndino vamwe wana mukoma wangu vari munomo takafamba navo tina baba wavo marambiro vari kuita vana mukoma wangu vari arukwa wakasimudza ruko. makafamba mukaenda kupi? Takafamba tikaenda kuiko kubharabhara kunonzi kwagudu kwamadzibaba gudu aitoziva kuti fata wakatisapira ndiye akazonditsanangurira iwo baba wavo vari. saka inini handingamboti vakafamba because kani munaura vapa moenda kutora nganga yepapiri handinoita zibva pasiri yekufa kumunhu moti tiprofite iye muziva kuti masiyajiya tomuenda pamuyombiwa then ino vakatostika kune izvozvo pasi popega patakafamba makaendepifuti takafamba mumwe macho waizofamba nana mukoma wangu wakuru kwandiri ndo waizofamba navo kuenda kumwe kure. akaendebvunze makambofamba ina handisi kufamba navo vaindoitira namagura nyanga handisi kufamba navo handisi kufamba navo izvo hazvimeki sense kutiende mberi hakuna patikuenda mberi kana muya kuti akafamba kana ndofamba handisi kufamba navo saka ndii zvakasinga parukunyika kana zvada kutokubatsira kufamba mambotibatsiro nokuti mukatiregera panapa chimira yechigara yamukusandira kuemanacho mira yamukusandira